manga matichi makuru akanyatenyi maita bhuisha manje tinoti tizise kuti zvakare sekuti tive belong to the ruling party nezviro takataura nyaya yekuti pfumvudza yauya minista akapa statement yekuti each and every nzvimbo yega yega yekudiwa namwari kuchanaye saka mimo sekuti munhu kugara kwamukaita sekuti munigro munono here sekuti kana manoshanda kuuk kushanyasonaya zvakanaka nekuti everything iyo pfumvudza chicho pfumvudza zvinova nguva yekuchinja kwesama kwesama solstice kutenderera kwemhepo zvanongopisa kumbotonha sanyati iyo aitenga mariyo $1 US. Zvako zvavo zvatoita tichikuita tichinyora tsamba dzedu kuna mwari kudai kuti utarisira zvakare kuti pfumvudze ngaipinde muhumwe pfumvudze ngaipinde muhumwe unyore chiba azvinonyorwa ina newspaper remusikuru I'm still in love with you ndamufarire wafarira yabakazi nekuti music yake inotengwa mutaurira nechirungu kuti akunizoziya because your music is interesting in and you will like it. Maybe in Christmas you're going to be hot on part on it. The bonuses that are coming as well, and as well as the freedom that we are associated with. Yes. You are talking as a what? Honorable and Matsangura. They call me Honorable Matsangura. Great. Usamwa soja love you. Very. Iwewo manje atomboya padini pena achikutsvaka taisangana mumajubi kupi patsiga seri wacho vane vakamira vasikana vavo vasikana vapiwo vasikana anotonyoreka wamboenda kushow yake ili yasoja lafu dzakawanda imwe yamboitira kwamatuti imwe yamboitira kwashambari imwe yamboitira complex Mbari Netball Complex. Alright. Saka munoti chine simdanso yamasoro yakapika zvakaibva kungoti tisina mbanje kana kuti hatina kugeza vanenge vakatogeza zvese zvakakwana yakatopisa no kone wapana wemutoriro waunodzi mutoriro usi mutoriro kana kabrandi kanotobiko kanototengeswa aiwa kambwa kaka kambwa kane mutoriro ndosemumwe aiwa zvakasiyana mutoriro haumwiwa navafana mutoriro unoputwa kamudaro kuti hauputwi dombo ndofodya inotengeswa nebhari inosangana gumeela kufuta alright kokambwa kaka sombodira kakaraitika kariraitinda clip drift 2 keys imwe yacho yakauya gold blend ko tumwe tune mazita asikanzwisisiki
Kwakapenga futi because makambani anenge anyasoziva instrument eduriro. But vanhu vari kufa kane kune watumbu. Aiwa, vanhu vanozongobayana after 5 vangotamirana. Pana vamwe vanongopunda vanhu vanongobva zvati muichechi muchana. Unongona atotonakira. Nekuti mumwe munhu ngaafe. Handiti hurumende yakapara zvimwe munhu wese anongoita madhiridhiri anoita sonomwari right. Saka wakati munhu akaponda munhu hurumende inoita sei ipapo? Unofunga. Anosungwa? Zvozvofamba sei? Kune masiyadhi. Masiyadhi ndiwo anobata munhu anenge achiita chitsitsi Masiyadhi akabata tsotsi zvozvofamba sei? Masiyadhi akabata tsotsi? Kana kuti munhu aponda munhu. Anobva musunga. Kana amusunga the suspected is under custody of police. The police don't hate people. It means that the suspect is committed a crime. Mapurisa hakuwenge nemapurisa anoita mari kudarika vanhu. Haavenge munhu. Saka vanhu vaimaita nemadhisiri vavaita hanzi vakapenga kubva Saka vanhu ngavamire kuita madhiri manje. No. What did you? Magara dzimbe zvinoyoi. Oh. All right. Konzeresa nyika isamire zvakanaka nemutemo wenyika. Zvozodzoka zvakare vozopedzisira vakunzi kana kuti vanenge vari kana Movement for Democratic Change Alliance government vada kuuraya nyika kuti zvinhu zvitende uswa zviite zvinongo zvavanongoda kana zvechitsotsi zvongo. Saka tovaita sei vanhu? Hapana. Iri bocha. Manakirwa nekudai. Nakirwa neiwo zvavo. Ndimborare. Nema titi bashara.